Tinokudokesai wana Mhanduwe dzinoinhawo dzomanhoko muzuva rochina mumwedzi waChiwabvu. Bato reZANU-PF ramukirira kuvhundutsira mutape wenhau ari kufukura tsambwa dzomutungamiri wenyika zvikuru munyaya dzokunokora kwache mutsapo yokufambisa basa rodziwamupengo. Kureketa kuno wabva wandoti wachagotora matanho pana iye Hope Ching'ono zvinova zvinhu zvinotosuwisa. Izvo zvationesa ndezvokuti pano nyaya. Hurumende iri kuramba kuti vanasikana vatatu vebato reMzisi Alliance vakange vapambiwa. Kurukotaro zvinoitika munyika rati iro hurumende wakakwanisa kuteera nguva yavari kuti wakapambiwayo wakaona kuti manyepo. Bato reMzisi Alliance rabva randoburitsawo masoko okutondedza hurumende kuti yakabvira kare nokutsakatisa vanhu sezvayakambenge yamboita pana Justina Mukoko. Hurumende yoChina nyasi yatumira rubatsiro rwokuti tiyamurike kurwisana nodziwamupengo. Pazvinhu yatumira pano zvifukausu zvinokwana zviuru 62 pabodzipo nezvimwe zvakasiyana-siyana. Tinondovimba kuti zvichazobiwa zvichinzi zviri kutengesiwa nemamwe makambani akaita saana Jaji. Kufuma kwamangwana mapfuta dzimotokari anonga akwira mutengo. Peturu inonga yava kuita $20.7, ukuwo dhiziri rinonga rava kuita $24 parita ribodzi. Upenyu huri kundoramba huchiingidzira kuoma mabi angu. Bhangi ronyika nyasi ranyepa mabhangi ose munyika kuti waite vanhu vese vanoda kubhadhara mari yorudzi rweRTGS wabhadhare kairi bedzi pazuva. Vari kuti izvi vari kurwisana nevanochinja mari zvisiri kunze kwomutemo nokuti wakange wava kushandisa mari yorudzi rweRTGS kuchinja mari kubva izvo wapfigirwa kubhadhara noZipit. Munyaya yechitanhatu, zvikwereti zvonyika zviri kuramba zvichindoingidzira nokuti hurumende yedu yapiwa imwe mari inosvika mamiliyoni 10 yemari yekuAmerica. Mari yabva kubhangi ronyika dzochiArabhu reBadia. Zimbabwe yakakumbira mari iyi ichiti ichada kuti ibatsirikane pakurwisana nodziwamupengo. Tiri kundoramba tichiona kuti zvikaramba zvakadai wapwere wedu tichazovasiyira zvikwereti zvega zvega zvonhaka. Magweta akwidza mutengo kuita basa rawo kuvanhu vese. Sangano rinonyoresa magweta reZimbabwe Law Society rati iro magweta ano hunyanzvi anogona kubhadharisa zviuru 11 paawa ribodzi kwavanenge vachiita basa. Wanoda zvokuramba nazvo wachagobisa mari inobvira pazviuru 50 zvomadhora kuenda mberi. Izvi zvabva zvaisa basa romagweta kurefu nevanhu vazhinji vanoridawo nokuti vanhu varibe mariyo. Toringadzo pasi rese. Dziwamupengo kwai richagoingidzira nzara pakuti mitengo yezvinhu zvokudya zvizhinji iri kundoramba ichikwira. Tsvakurudzo yakaitiwa kunyika zhinji dzokumabuda zuwa kwedunhu redu rowatema yakaringisa kuti zvokudya zviri kukwira uye zvakatokwira nezvikamu 5 kubva muzana kubva nguva yasvika dziwamupengo mudunhu reAfrica. Kambani yondege kuBritain yeVirgin Atlantic yati ichasimudzira kutakurana nevanhu kubva mumwedzi unouya wachikunguru. Izvi iri kuringira kuti zvinonga zvave nani kutakura vanhu nokuti dziwamupengo rinenge raserera kana kuti rinenge rakuzivikanwa izvo rinonyatsoita. Asi gore rino vari kuringira kugoita mari nokuda kwedziwamupengo rimwe. Munyaya yedu yokugumisira yanyasi, nyika yoRwanda yatandisa kuseenzesa michina yochimanje-manje inonga vanhu kuti iite rimwe basa raiitiwa nevanhu dziwamupengo risati rasvika. Wari kuita izvi
vari kuti vari kuchengetedza upenyu hwevanhu kuti kubva kuchirwere chodzihwa mupengo. Izvi tinondoramba tichindozviyemura tichiziva hedu kuti kwedu tinondohwewa rude kwevamwe. Uku ndiko kupera kodzanyasi, tobatana mangwana. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.